Ndakanzwa vatendi vazhinji vachiti isu hatichaita zvema-ancestors taakunamata. TaamaKristu zvema-ancestors izvi mweya dzetsvina. But kwatiri kuti taakunamata kauko tinenge tichitoparidzirana zvema-ancestors aIsraeri. Nokwasai mese muzita raJesu Kristu. Zita rangu ndinoitwa Mufundisi Hamandishe weChristian Walk Ministries. Ndichakumbira ruregerero kune vasinganzwi Shishona. Chikonzero ndiri kuuya pazuva ranhasi inyaya yekuti presentation yandiri kupa kana kuti ndichange ndichida kunge ndichitaura nezvayo yakaitwa muchishona. Ndakasangana nedzidziso imwe yandakaona on one of my social links yakaitwa nevakuru vane zita richange richizibuda padzidziso yavo. Handingazivi, handidi kunyepa unditi ndimufundisi here kana kuti havasi. Asi ndiri kuuya nekuda kwokuti chidzidzo chandakaona kuti chine interest nezvandiri kudzidzisa mazuva ano kune vari kutevera Facebook page yangu nezvimwe zvandiri kuposta kuYouTube yeChristian Walk Ministries CWMTV YouTube channel. Apo nepapo zvine chokuita nezvimwe zvinoitwa nerudzi rwekwedu rwechitema nezvinodzivisa vanhu vatema kuti vatende. Now, semunhu ari kudzidzisa nyaya iyi, ndakaona zvakakodzera kuti ndiuye ndidzidzise zviri maringe nesoko raMwari. Video yandichakupai kuti muteerere, ndichakumbira kuti muteerere kusvika pakupedzesera. Ndinoda kuisa justice. Zvimwe zvavakataura mudzidziso iyoyo hazvina kumboshata. Ndauya kuti ndicorrect pane zvacho zvakashata nekuti mubutiro rokudzidzisa kwavo zvichakonzera kuti vasati vakura muna Mwari, vaya vari kutatarika nevamwe vari kubvunza mubvunzo pamaFacebook page pedu vachafunga kuti chose chataurwa ichi chokwadi. Saka isi tichauya tichigadzirisa nesoko raMwari. Saka toda kuti timbova nekachiimbu mbichana kengoti mumbunzwa zvimwe zvavakataura ndozodzokazve ndopedzisa. Asiko zvino ngatimbotorai mukana timbonzwa video yacho yese pakutsanangura kwavakaita. Ndakanzwa vatendi vazhinji vachiti isu hatichaita zvema-ancestors taakunamata. TaamaKristu zvema-ancestors izvi mweya dzetsvina. But kwatiri kuti taakunamata kauko tinenge tichitoparidzirana zvema-ancestors aIsraeri. Because Jakobho ndiye zita teguru raIsraeri, ndiye anotonzi Israeri wacho. Israeri uyu atori nemadzidza anotonzi 12 tribes of Israel. Dambudziko raita kurudzi kwedu nderekuti chiKristu tachibatira padenga. Vanhu vabatwa nemweya wekufunga kuti zvese zvine chekuita nema-ancestors edu kana kuti madzidza edu zvese ndezvemweya dzetsvina. Teguru zvinenge zvichimborevei. Ancestor zvinoreva muchirungu kuti forefathers kana kuti madescendants. Hazvireve kuti mweya dzetsvina. Zvinongoreva kuti madzibaba nemadzimbuya edu isu akatitangira kuva pano panyika. Kuti ma-ancestors nekuda kwekuti iko zvino vava kunyika yemweya, asi hazvireve kuti vava mweya wetsvina. Kana zvichinzi madzinza zviri kureva muchirungu kuti matribes. Sezvakangoitawo 12 tribes of Israel. Zvino kwaIsraeri kune the tribe of Judah, zvichireva kuti dzinza raJudha. The tribe of Levi, dzinza raRevhi raibata basa rechifundisi, zvichienda zvakadaro. Saka zvikanzi dzinza hazvireve mweya dzetsvina. Muchirungu dzinza itribe kana kuti clan. Kwatateguru Israeri vakasarudza kuti madzinza avo adaidzwe nemazita avo, the tribe of Judah. Ana asekuru vemaZimbabwe ndokubva vasarudzawo kuti madzinza aidedzwe nemuenzaniso wemhuka. Vamwe ndokunzi iri rava dzinza ramhofu, mhuka inonzi eland muchirungu. Vamwe ndokunzi imi mavashumba. Dzinza hazvireve kuti mweya wetsvina, zvinongoreva kuti bloodline rawakabva. Nhasi tine maKristu ava kuti please musandidedze kuti shumba nyamuziwa. Taakunamata isu. Please musatienzanise nezvemhuka izvi. Zvana shumba wati ndezvemweya dzetsvina izvi. But paakunonamata unomunzwa ava kuti ari muchechi tenzi Jesu Kristu, the Lion of Judah, shumba yerudzi rwaDhavhidhi. Aiwa kanhai mudikani, koma vakudaidza tenzi Jesu muchivaenzanisa nemhuka sei? Handiti mamboti zvemhuka izvi
hazvifaniri kuenzaniswa nezvazvo zvanashumba nyamuziwa mweya dzetsvina. Ngatiti kukudzewo kane mutupo wenyu kuti shumba nyamuziwa verudzi rwekuvanhu vatema maramba mukati zvemhuka izvi maakunamata ndezvemweya dzetsvina. Asi inga muchechi muri kuti tenzi Jesu, the Lion of Judah, erudzi rwekwaDhavhidhi. Don't get me wrong, there is no any other name rinofanira kunamatwa pasi pano nekudenga rinodarika zita ratenzi Jesu Kristu. Nhaurwa yangu iri kupa kukorekta mentality yekufunga kuti maancestors edu kana kuti madzidza edu mweya dzetsvina. Iko zvino vanhu vari kubvunzana kuti asi chii nhai vedu vechaizvo chiri kuitika munyika medu? Takakeswa here? Roiwa here senyika? Vechidiki vamazuva ano havasisina matyira, vanhu vafumuka. Chii chaizvo chiri kuitika? Taita vana vari kumira mumachechi every Sunday nekuwanda kwaaita uku, vachituka nekurayira madzitateguru nemadzidza madzibaba avo, vachivati bvai muri mweya dzetsvina. Mumachechi muri kutoitwa maspecial prayers ekutuka nekurayira mweya dzese dzemadzidza, mweya dzese dzemadzitateguru kuti dziende kugomba remoto. Tateguru ancestor zvichireva forefather, mhosva yavo yavakatadza ndeyeiko yamuri kuvashuvira kuti mweya yavo iendeswe kugomba remoto? Usakanganwe kuti iwewe kuti uvepo nhasi nditateguru vako vakashandiswa naMwari kuti vazvare sekuru vasekuru vako, kuti iwe uzovawo uzozvarwa nhasi. Asi ndova uri kuswera uchituka nekurayira kuti vaende kugomba remoto. Mudikani, what goes around comes around. Iwewe nhasi uri kutuka tateguru wako iwewe uchivati mweya wetsvina. Usakanganwe kuti in 200 years from now, mugore ra22-23, iwe neni tinenge tava maancestors, tinenge tisatomborangarirwe kuti takamborarama panyika ino. If we don't correct this mindset yekuti madzidza nemaancestors edu ese mweya dzetsvina, iwewe neni tinenge taakutukwa nekurayirwa nezvizukuru zvedu tava kunzvimbo yemweya uku, zvakamira mumachechi zvichideclare nekudaidzira kuti iwewe neni tiri mweya dzetsvina, tinofanira kuendeswa kugomba remoto. Because ndo zvatiri kuitawo nhasi to our forefathers vaiveko 200 years ago. Because in 1823 kwaitovewo nefamily yangu inini yakatoraramawo, pakatozvarwawo chikomana chinova zisekuru rangu nhasi. Ndova tiri kuti mweya dzetsvina, what goes around comes around. Iwe uri kuita one sister in 200 years. If we don't correct this, tinenge taa mweya dzetsvina kuvazukuru vedu. Chishuwo chemwoyo wangu kuti vanodzidzisa nekuparidza kurudzi rwedu kuvanhu vatema dai vanyatsozarurirwa kudzidzisa kuti chii chaizvo chinombonzi mweya wetsvina. Vanodzidzisawo kuti vanhu vadzidzisawo kuti kurudzi kwedu vanhu vatema kuna anonzi madzitateguru, kuna anonzi madzidza, kune n'anga, kune masvikiro, kuna nagodobori. Matateguru, maancestors nemadzidza haasi mweya dzetsvina. Wana nguva yekuziva kuti chinombonzi mweya wetsvina chaicho chii. Our forefathers deserve our respect. Therefore, hatifanire kushuvira kuti Mwari aendese mweya dzavo kugomba remoto. Instead, tinofanira kunamatira kuti Mwari arangarirewo madzitateguru edu, kunyanya avo vakafa vasati vaziva kubata kwatenzi Jesu Kristu panyika ino. Dai Mwari vakanzwirawo nekunzwira mweya yavo ngoni dzavari kupa kune vanotenda muzuva ranhasi. Madzidza and ancestors hadzisi mweya dzetsvina. It's our forefathers who deserve our respect nekuvakumbirira kuna musikavanhu. Ndinovimba tanzwa zvavakataura. Nyaya iripo ndeyekuti ichokwadi madzidza edu ariko, munhu wese ane dzidza rake. Kuti dzidza zviri mweya tsvina ndinotendera nawo. Ipapo ndoda kuti panzwisise nemaancestors edu akafa nevapenyu, kunyanyanya vakafa, hazviri kuti mweya tsvina.
izvo takatombozvidzidzisawo kune vari kutevera. Asi patiri kuda kuti tizogadzirisa ndepekuti vari kuti vanotukirei madzidza vachiite mweya tsvina ivo madzibaba avo. Kudai ngava sedzidziso yakatadza kudzidziswa kumwe, asi chatinoda kuti korekte ndechekuti pamunonzwa vanhu vachizosumuka vachitaura kuti mweya yemadzidza, mweya yatsvina, haisi mweya nanasekuru vedu radha, havasi vanasekuru vedu nanababa vedu vakafa. Mweya inouya yakawanda nemazita evakafa. Saka chinozonzi dhimoni chacho chii? Kune mweya inouya tinoti mafamiliar spirits, inoziva kurarama kwaitwa nevapenyu, youya ichiuya nekuvapenyu kana nekune vaya vanoita zvokubvunzira, ichishandisa mazita evapenyu nemaitiro nemaimitation kutaura nekumwe kuitwa kwaitwa nomupenyu, ichida kuwana pokugara kuti itambirwe. Iyoyo ndio inenge yakudzingwa ichinzi mweya yemadzidza. Iri kunzi mweya yemadzidza pakudini? Iri kushandisa zita redzidza, not avakafa. Chikonzero tiri kuti ava havasiwo vanomuka vachidzoka, nechikonzero chekuti vanhu vanozoti ngatigamuchirei vanasekuru vedu, ngatigamuchirei vanababa vedu. Soko raMwari rakatoramba kare. Mukaverenga Isaiah chapter 8 verse 19 to 20 inotaura kuti munobvunzirei vakafa nokuda kwevapenyu. Mwari wakatozviramba. Tadini kubvunza Mwari wedu. Leviticus chapter 19:31, Leviticus chapter 20 verse 6 inotoramba kuti musaita zvokubvunzira masvikiro nevakafa. Musaita izvozvo, rakatoramba soko raMwari. Deuteronomy inobva yataura kuti musabvunza vakafa kana ng'anga kana vanoita mazango. So this zvokubvunzira maspirit mediums izvi zvakarambwa nesoko raMwari. Mavhesi amuri kuona aya tinokumbira kuti mumaverenge musingamhanyi. So ndo nokuda kuti soko raMwari rakazviramba, kana zvozouya hatigoni kuzvigamuchira tichino kuti tiri vanhu vatemba. Bhaibheri rakanyorerwa vanhu vese, either unoritenda kana kuti woriramba. Saka ipapo ndo patati tigadzirise kuti chinozenge chodzingwa chii chinozorambwa. Hongu kune vamwe vari kuenda kuma extremes vachidzidzisa vatendi vavo kuti kana iwe watenda hama dzako dzisinganamati madhimoni and so forth. Tine vamwe vatiri kukanzira vari kusangana nezvakadaro. Izvozvo zviri wrong. Maextremes anoitwa nevamwe vanodzidzisa soko raMwari, kana varivo vari kukota, hongu zvinhu zvinopotswa izvozvo, hazvifani kudaro. Mai vako, baba vako kana sekuru vako vasinganamati harisi dhimoni, chero vari vapenyu, haurambi hama dzako. Mungasangotenderana pakutenda nokusaita zvimwe zvamusingawirirani pakutenda. Asi hatidzidzisi kuramba hama dzedu kana kuramba dzidza redu. So ndo pandati tigadzirise ipapo. Ndochiuya panyaya yemitupo. Vazhinji vedu kunyanyanya muZimbabwe, vazhinji vane mitupo, vanotenda kumitupo. Asi regai nditaure pandoda kuti tigadzirise. Ndaiteerera chidzidzo chaimboitwa paTV, paZTV, chaiitwa nevarume vakaita sana Chigwedere, vainzi vanadzvo, vana Mupepereki, vana Chiwaura nana Mahoso, vamwe vacho vakatoshaya. Vaita chidzidzo chinotresa madzidza. Ndichiteerera nokunzwisisa zvimwe zvavaiita vakuru vedu vakare zvanga zviri genuine, kuti vaitsvaga mazita, either mamwe amakushandisa nhasi asiwo anga original, but nokuwanda kwavo vakaona kuti tinozotadza kuzivana. Imwe aizofunga kuti ndakunzi Chimuti, mumwe ndakunzi Wekwadombo nezvimwe zvakadaro. Vamwe vakafunga kushandisa mhuka kupatsanura dzinza ravo zvisati zvava nokunamatwa kwemhuka idzi. Asi vamwe vakazoenda maextremes ekuti nokuda kwokuti vanga vaichiisa madzinza aya kuti iwo uri wekati vachishandisa mhuka idzodzo, vamwe vakachitanga kuchiomberera mhuka idzodzo, zvinorambwa nesoko raMwari. Saka isu maKristu hatirambi dzinza, kana kuti vanhu vanenge vakasarudza kuti toda kudanwa nezita rakati, whether ndere chiri musango kana ndere chimuti kana ndere chakati, as long zvisina kunamatwa kwezita iroro, zvisina kunamatwa kwemhuka iyoyo, ndo zvinorambwa naMwari. So vanhu vakatanga kupfugamira kuyeresa nokusumudzira nokuita zvimwe zvidau zvine chokuita nokunge vanhu vakutonamata mhuka idzodzo. Ndo patinozopesana nesoko raMwari. Asi kuva nokunzwa kuti ndiri wedzinza rakati, rakabva nekwakati, rifamba takadai,
izvozvo handifungi kuti zvinhu zvakaipa, but inyaya yokuzopfuurira mberi zvinopfuura zvatinotenderwa nesoko raMwari kuti tiite, ndo patinozopesana isusu semaKristu. So ndo imwe nyaya yandati tidini tigadzirise ipapo, nokuti yanga iri issue identification kwete yeworship. Vanhu vakazobva pa-identification and started to worship mazita iwayo, to worship muka idzodzo nema-items iwayo avaida kuidentify madzidza avo. Hongu vari kukota issue yokuti tinozonzwa vamwe vachiti shumba yerudzi rwaJudha in the context yekunzwisa kwatinoita musoko raMwari. Shumba yerudzi rwaJudha, it's a sign of kingship. Shumba, it's a symbol of kingship. Jesu is a king. So ndo painouya ipapo, haizouyi sechidavo chokunamata, vanhu vanenge vachinamata Kristu. But mukanyatsoteerera, unless vanhu varingodaita nharo dzavanoziva, munoona kuti vanhu munoitizotaura nyaya dzemutubhedzi, they go deeper, zvinongopfuura kudana nemutupo nemazita. Ini ndine kwandinobva ndinotoziva kuti pane mamazita anotoshandiswa andandisingazivisa kuti anga ari kupatsanura edzidza, but zvichinei kunamata kwemutupo. Kozita vanozoenda deep kunamata muka idzodzo vachideketera. Izvozvo manje hatizosviki kwakadaro sevanhu vanotenda soko raMwari. Saka ndangoti pajekesi chekupedzisira chatoda kuemphasize chikuru ndechekuti hakuna mufi anonamatirwa kuti agozotendeuka. Kuseri kweguva hakuna muteuro. Soko raMwari rakatojeka, rakatopedza. Saka kana munhu asina kushandisa mukana wokutendeuka panguva ino, haana zvomwe mukana waachazowana, nokuti Mwari akapa mumwe nomumwe mukana wokuti azvitsvagire Mwari mupenyu. Kune vakafa vasati vasvikirwa nenzira dzokuti vangamuziva sei Mwari vachaziva matongero vachaita zvichienderana nokushanya kwaaita. Tinoziva kuti kunyange Bhaibheri risati rasvika, Mwari ane mashanyiriro aaita nokutaura nevanhu vake. Izvozvo ndo zvavachatonga nazvo, asi kwete nokuti vanenge vasina kuziva. Panguva yavairarama, Mwari vakatosvikira vanhu vavo nenzira nemutoo yakasiyana-siyana, sezvatinonzwa kuti kare Mwari vakataura nemutoo nemhando yakasiyana-siyana kuna Hebrews, asi panguva ino vakataura nemwanakomana wavo. So vese vari kunzwa vhangeri yemwanakomana wavo vakairamba, vachitoda kutevera kunamata nokumudzimu yedu, toda kunamata nekuno vakafa, vari kupesana nesoko raMwari. So izvozvo ndo zvisingadiwi naMwari, kwete kuti kuramba madzidza, kuramba kunamata zvakafa nokuti zvakarambidzwa nesoko raMwari, kuramba kugamuchira mazita anoda kuwana pokuhwanda achishandisa vana sekuru vedu nana baba vedu vakafa. Vatisingarambi kuti vanga variko, asi tigamuchiri chinouya chichiti ndiri baba vako, ndandiri sekuru vako. Kana tadaro semaKristu, takupesana nesoko raMwari zvichienderana nemagwaro emamwe andakupai. So toda kupedzisa ndichiti ngatizivei kunyengera kwaSatani. Anouya achishandisa atinoti mafamiliar spirits, nema-imitation, nevoice, nekamwe kahunhu kaitoitwa kachitobudira kuno wapei. Vanhu vakasazvichenjerera vanozvigamuchira. Ndosaka paine dambudziko kune vamwe vanotenda nevamwe vasingatendi. Nevamwe vanotenda vari kuzanganisa, Mwari havadi kuzanganisa. Kana wada kunamata Mwari, bva wanamata nokurevesa, patsanura, usasanganisa. Asi regai ndipedzise ndichiti ichokwadi, kuva nedzidza hakusi kuti unenge uchitevera dhimoni. Munhu wese ane dzidza, une madziteteguru ako, manzesta ndivo vakakutangira kare. Titenderwi kunamata manzesta, hatitenderwi kunamata Mwari kupfurikidza nemanzesta. Idambudziko ratinaro vanhu vatema. Kupona kwedu chaiko kwazvokwadi, kunyange tichigamuchira Jesu. Tikasapona panyaya iyoyi, tichapesana nesoko raMwari rakataura kuti ndiri Mwari vane godo, tinorova zvivi zvemadzibaba. Kusvika kurudzi rwechina nerwechitatu kune avo vanondivenga. Mukaverenga vhesi iyoyi munoona kuti vanhu vakamisinterpreta soko iroro kwenguva yakareba. Mwari ndivo vakati ndinoshanyira, vambotaura kuti usava nevamwe waMwari kunze kwangu. Vanhu vogadzira zvimwari zvevakafa, zvimwari zvekuumbwa nekuita sei. God is a jealous God.
So imwe wrath inouya mudzimu, tisati tataura generational case, ndikuona kuti vanhu vari kumbonamata zvii mumadzidza mavo. Madzidza hatina kuti zvakashata, kuti dzinza kuna kushata. Mudzinza renyu chii chamuri kunamata? Kana muchinamata vakafa, Mwari vanorova zvivi zvemadzibaba nezvenyu kusvika kurudzi rwechitatu rwechina. Vanozoti kune mweya yatsvina yadai. Ngatidzokei kuna Mwari, ngatiteverei Mwari. Mwari vagotiitira zvakanaka. Ndofunga ndajekesa. Kana pane vane mubvunzo, tinotenderwa kuzenge tichibvunza mubvunzo tigoedza kubatsirana. Mwari akuchengetedzei.